but ndingonoita zvei about I think around 12-11 endatopedza zvandanonoita 1 or 2-3 things ndobva ndadzoka. Nhasi out here for lunch. Yesterday I have invited Hama DzeMurume kuzoyeka lunch kunoko timbofara nemhuri because it's been so long ndapedzisira kuona Hama DzeMurume, so I have decided to invite them kuti vauye for lunch. So ndoda kuti iwe prepare a very good meal anditi utenga mawine mawhisky haino kune vamwe vanomada, so unotenga ubva wabika. I'm sure by around 1-2 ndofunga vanhu vanenge vakusvika togara pasi semhuri as a family tombodyawo nekufara handi, so indawenda sinonyatsoapedza nguva. Okay. Shabika kana Mwari vatendera. Alright, you go. One more thing. Ndakanga masura. Yep. Oh. What's wrong with That's good. Nofunga wapedza kuprepare. Prepare chi? Hapana chandabika. But what do you mean, babe? Iwe ndakuudza wani makusendi chienda kubasa kuti prepare a good meal. Vaenzi vari kuuya, hama dzangu dziri kuuya kuzotizodya nekufara tiri pamwe chete. Iwe ndakuudza wani. Spinach yakazara mufiriji. Kana vasvikawo ndongobikawo nokutangiwa ipapo. Hapana chinongonetsa. Babe, wabvuma makuseni iwo pandakuudza wakati ndazvinzwa. Indi unofunga pamwe zvinhu zvese like zvatova in order. Idzi hama dzako idzi. Ordinary people havashamisira. Dekurutonzi vari kukwira ndege ya ndopandaitotya. After all vafoneri vaudzoti havachauyepo sandaubika kana zvichiita. Ndataura nawo. Enda ungatinombidzwa kuti I think vangachitoti vapanigirina padhuze nepamachipisa. Anytime vanosvika. Haisi kana problem ndiri. Kana ndinonyanyobikei vadanyanyobikirwei chinoshamisira kana chinoita sei. Havana kana basa. Zvavaoma. Tauya mwanangu. Ndasitomboza muri kuuya kaini. Kwenga Mukwasha akataura ne. Mukwasha ari kuti? Ambobuda. Ndiye akafona nezuro kachiti mugouya panapa tese topfura mitorana mama. Ndikufunga kuti wangu uripo kasito. Kwari kupiko? Zvikadzi uyai tidye tichifara chitemadira Georgina. Ndozvavakaita. Vambobuda ava. Mine ndivafonere. Hello?
bakundinde ana mama vauya nana sekuru vari kutoda doro ravo handi vakada chekuvabikira muna kana something. Shamari, your family and my family, they are the same. Hapana difference apa. Saka ndovetaura ndambozviziva ini zvazvo but handambozviziva. Alright, saka chingotengawo something chitingateka away plus doro rasekuru vada togocha nemadrinks. Babe, chingovabikira zvangoida kubikirawo family. Dai yanga iri family yangu zvazvinobikirwa family yangu. Just cook izvozvo. Hapana difference. Chingobika mavhejiyo ane zvese zviri mufriji. Chingobika izvozvo zvangochifanira kudya vekwangu. Ngavadye ivowo family yako. Saka chingotenga kamateka away hazviite vanodyeyi hamuna kana chirimo. Babe, I am very far. Ndiri kure. I'm very far. Handikwanisi kuuya. Alright. Ndikoko. Bye bye. Mama ndandifungoti angataura but ndandifungoti ndana mwene wangu vari kuuya. Wati mwanangu? Mama ndandifungoti ndana mwene wangu ndandifungoti hama dzakabva kuti dzikuya. Wangu wachiti ndana mwene wako? Saka isusu takasiyana nana mwene wako. Aiwa mama. Hama dzako iwewo dzakasiyana here nehama dzemurume wako? Aiwa mama, but ndangoto they are just ordinary people. Iwe nda uchiti nyadzisa iwewe. Se uchiita zvinhu zvakafumuka iwe. Unatafanika wakaroorwa usina kurayirwa. Se uchidaro iwewe. Kupatsanura vanhu nekuda kwechikafu chete. Amai, Mukwasha akati tiri kuuya kuzonwa toro nekuexpecta more food pano. Zviri kureva ikwizvi? Imi musati nyadzise kana muchida zvemba iyi. Muri kuzvinzwa vana imi? Hama dzako ihama dzake. Hama dzake ihama dzako. Handiwazvinzwa? Amai, ndakanzi doro nechikafu zvinenge zviripo. Unoda zvekudya ini. Ndasare. Ukandiona rutsoka rwangu pano futi. Unondibvunza. Une hunhu hwakaipa segregation. Iwe. Aiwa, nonyadzisa iwe.